Mangwanani, my comrades. Let me respond to this nonsense. Kutaurwa nemunhu anozviti nyoka yemabhunu. Chokutanga, nyoka yemabhunu hausi weZANU-PF. Chechipiri, hauna chigaro chaunacho kuZANU-PF zvokuti ungada kuzvipa position yekuti ungada kukomendawo national issues. Iwe hapana chigaro chaunacho, unongovawo munhu anongotaurawo zvaanofungawo zvake. And I don't think kuti pane munhu ane njere dzakakwanawo kuZANU-PF anokutora seriously. So stop misrepresenting yourself uchiudza vanhu nhema kuita sekuti uri kutaura on behalf of ZANU-PF. Uri kungotaurawo uri nyoka yemabhunu kwete zveZANU-PF. Hai, hausi kumirira ZANU-PF. Une post ipi kuZANU-PF? Ndo chinhu chokutanga. Chechipiri, zvauri kutaura zvose izvo it's nonsense. Mama Gaddafi wauri kutaura nezvake, chakauraisa Mama Gaddafi unochiziva? Libya yakamira sei izvozvi kubva pakafa Mama Gaddafi wauri kutaura nezvake? Indawo uchitaura zvausingazivi. MaMPs anopuwa mota every 5 years. Zvoshamisa kuti president atengegwa motikari. Awo ndinopenga. Mawo veterans aunda kutaura nezvawo. Asi uri kukanganwa kuti mawo veterans akapuwa ma50,000. Vapuwa ma50,000 vakatengera madhongi makabheji pamarengi apa vachihaya bhazi munhu kwayamhunga kubva kuHarare. Saka iproblem yehurumende iyo. Kana ukapuwa mari yakawanda 50,000 by then was a lot of money. Zvokuti vaiti vane musoro vakatoita zvavakatoita. Mawo veterans were the beneficiaries of the land reform program. Mawo veterans were the beneficiaries of the farm mechanization program. Ndo vakapuwa matractor, ndo vakapuwa ngoro, ndo vakapuwa mageja, ndo vaipuwa fuel yekurimisa through the mechanization program. Saka unoida kuti hurumende irambe ichiita sei manje? Yokuramba ichingopamba vanhu ivavavo nenhingirini. Kana usina kuita musoro ne50,000 yawakapuwa then woida kuti hurumende iite sei? Sekutaura zvausingaziviwo. We've got our own challenges as a nation, just like any other jurisdiction, yes. But that doesn't give you the right yekuti utange kutaura nonsense dzaunoda kutaura idzi pamusoro penyika yekwedu. Basa rakawanda rakakura riri kuitwa nehurumende yedu haurioni. Chawangwarirawo kutaura zvokuti kwai mushonga kuchipatara wazodini. Yes, tinogona kuva nawo machallenges, but I don't think kuti ndiyo nzira yatofanira kuti titaure nekuti president atengegwa motikari yekufambisa. Iwo unonga kuti kana chief vachipuwa motikari, chingashamisa kuti president atengegwa motikari chii? Ndeipi nyika isingatengeri president wayo motikari? Ndeipi nyika isingapi machief ayo dzimotikari, kana maMPs kana maministers? Saka zvose zvaunoda kuzama kutaura izvi, enough is enough yekuita sei? Unenge uchiti enough is enough wakamira sei? Apa wakavanda uri ikoko kuSouth Africa uko kora kuda kunyengera vanhu uchitaura zvisina nebasa rese. Hatidi vanhu vanotaura zvavasingazivi, vanotaura kwavasina kuswera. Inda uchida kukonzeresa zvisina nemusoro wese. Tinoda vanhu vanotaura zvavanoziva. ZANU-PF yaunoda kutaura nezvayo haisi yekumba kwamai vako yekuti unotaura zvaunongoda, zvaunenge wangofunga, wangomuka uchitaura zvaunoda. Uzive zvaunoita iwe. Inda uita seunopenga. Kana wamwa mutoriro, wasvuta mutoriro, wamwa zvimbwa woita sekuti woda kuita sekuti iwe kai nyoka yemabhunu. Inda uida kujairira vanhu iwe. Chii chauri kutaura nonsense dzoga dzauri kutaura? Alright. Saka uri kuti isu semayouth tasimuka, wasimuka uchiita sei manje? Uchasimuka uri kuSouth Africa ikoko? Inda uida kufurira vanhu iwe. Uchasimuka uchiita sei uri kuSouth Africa? Uya kakuno kuZimbabwe usimuke. Apa you are using a South African number. Muno mugroup every day nochida kuumhana. Taura zvakadhakwa pamusoro pemusangano weZANU-PF. Uri weZANU-PF. Who are you kuZANU-PF? Uri kurepresenta interest yaani? 2030 haisi kumanikidzwa munhu. Muono wedu isu tiri kuda izvozvo. Tiri kuda kuti vamunangagwa varambe varipo 2030. Asi vamwe vane kodzero yekuva nemuono wavo wakasiyana. But uyu muono wevana veZANU-PF watakataura through our conference. Saka kana kune vane muonero wavo, vane mumwe wavo vanofunga kuti unogona kuva muono unosiyana newedu, ngavangoitaka kuti patienda Congress voisa mberi muono wavo. Ko pakaitwa maresolutions and deliberations kuconference, sei musina kuita objection paissue ye2030? Sarivaraka kuti this 2030 narrative was agreed upon by all the 10 provinces.
sei musina kuita objection kana manga mune mamwe maonero? Tidizvaona kuti hazvina nebasa rese mani vana nyoka yemabhunini. Congress kana yasvika kana vane objection ku 2030 vachauya nekadheti yavo yosvasvangwa yodliwa toramba tichifamba tichienda mberi. So you need to understand zvimwe zvinhu. So usati watanga kumhana pane vanhu, usati watanga kuratidza kusaziva kwako pane vanhu, ukwanewo nyoka yamabhuniwe. So zvakamutsana hayo kuna kana kutombomira zvakanaka kuZanu PF vakuchitanga kuudzana kuti iwe hausi nhengo yeZanu, iwe uri chii, iwe uri chii. Ndozvazvinoita izvozvo kana chabvondoka. Takambovaudza kuti zvamuri kuita kuopposition izvi, mirai muone kana makumukirana pachenyu ike zvinovapandukirana. Vakamborangana pakubaka kugovana ndoko akunetsa manje. Nechikonzero chokuti uyu wavari kufamba naye uyu anonzi 2030 iye pachake chaiko rakanga rarombe datawindi dasvanana ratiza raku South Africa, ndokubva achidzoswawo kuti ave nechiremerera nevakuchiisa pakanguva yakaoma izvezvi. Saka chinonzi shanduko chinonakidza kuti chinongouya chero uchida usingadi. Vakaimba kuti musangano unotangira kumasero ndivo ivava vaijaivhana nawenja, haiti musangano unotangira kumasero. Saka vana nyoka yemabhunu ava vamwe venyu, chero akasava nechigaro asi kumasero ariko kwakatangira kamusangano. Saka munonyaradzira chii vanhu vari kwakatangira musangano kwacho? Munovanyaradzira chii? Inyaya yekuziva chokwadi kuti imimi mazvitadza, imimi hamuchadiwa navanhu. Asi isu tiri kuti chinangwa ngachive chekuti Zanu PF iende. Chinangwa chedu hachisi pavanhu 1-1, ndechekuti Zanu PF inofanira kungoenda mucommunity yobva